Zimbabwe muri kuzviona sei? Hey, oh, shall remain. Oh, yours truly miss a one blow. Foolish government. Yeah, me raspi. Urumende yemageva, akatumira mbava. Urumende yemageva, tiri kutongwa netoti. Emerson uri geva, takatumira mbava, geva. Matoti, urumende yembava, tiri kutongwa negeva mbava. Toti, takatumira. From bad to worse, tishiva kuna baba bona. Unogona ona. Pachi pamwe muri yeZimbabwe. Kuchiredzi kuri busy. A lot of things is happening. Kuchiredzi kuri busy neimwe nzira yekuti vazhinji venyu amugoni kuziva. Vari paground vari kutiripotera. Izvezvi kanzelata Rwanda kuchiredzi North uko vari kuunganidza vanhu vachitaura kuti imimi supportai bill number 3 nekuti chero mukasari supporta rinongobudirira and muchazivikanwa kuti muri vanani. The caliber yeZANU-PF yatiri kuramba tichitaura kuti we need to resolve these matters. There is no need yekuti unoita couple your announcement with a threat, because you can win zvauri kuda but uchiluza vanhu. Kaona uchiita kuti vanhu vasupport zvaunoda kubudikidza nefear, hapana chaunenge waita, because the smooth driving of a nation inofanirwa kufamba in a spirit of patriotism. Vanhu vanotopfimbiwa semusikana. But ndo pandiri kutaura kuti vakomana vari kushanda neZANU-PF havasi right, because they push to win arguments and lose people, while at least we need to push to win the people, not an argument. Zviri nani to lose an argument and win the people, because izvozvo ndo zvinoita kuti musangano wavo uende mberi, votonga nekudiwa, votengesa mapolicies anoshandira vanhu. But nyaya yehypocrisy ndo iri kunetsa muZANU-PF. Izvezvi we know kuti musi wa 10 April President Mnangagwa must be in Chovani Mall, in Chovani Stadium. But mukaenda izvezvi kuchiredzi, Minister Chadzamira vari busy na MP Bila vakabatana pamwechete neChiredzi Town Council kugadzira kupenda kuita zvakasiyana siyana. Ndo zvamuri kuona pavidhio iri pamusoro. Vari busy izvezvi. Zvinhu izvi zvinofanirwa kubenefita vanhu vemunharaunda. The leaders vari kuappointwa neZANU vane spirit yekuseva mashefu kwete kuseva vanhu. Saka zvinhu izvi zviri vice versa. Ndo saka muchiona kuti whatever happens, kana zvichinzi zviri kuda kuzoinspektwa nevakuru, vanozvigadzira kuti zvimire zvakanaka. Zvakamboitika futi kuparire Nyatwa president vachienda kunoona chipatara, ikava busy mumawodi kubudisa madhende, vachitora mablankets akatsemuka vachikanda mumawarehouse, mumastoreroom, kucleana, kuita everything because president vari kuuya. Vakomana ava vari kunyengerera mabasa, havasi kuseva vanhu nespirit of patriotism. Ani mazvona. And ndo patine problem ipapo. Ndo patine problem ipapo. Izvezvi ikoko kuChiredzi North. Muchinda anonzi Joe Stole MP ane mhosva izvezvi is out on bail, yaakasungwa neZAC. Aoneka kuti ari kumisuse mafunds estate, mapublic funds anofanirwa kushanda kudevelopa munharaunda. Saka problem yatakatarisana nayo ndeyekuti vakomana vari muzvigaro zvekuseva masi havasi kuseva masi, vari kuseva mashefu vachinyengerera mabasa. Ndo the very same spirit iri kushanda muma-MP, ndo the very same spirit iri kushanda kuSenate.
hakuna ari pa constructive mentality yekuti ngatisevhei vanhu. Ani muri kuzviona manje? Saka iri dambudziko ratakatarisana naro iri. Aritombodi kuti timirire kuchinja government. Riri kutoda kuti titange kutoita fire yekutanga kuita demand accountability and make sure that we do constructive criticism and the necessary noise inokonzera attention pazvinhu zvisiri kuitwa zvakanaka. Because once we personalize our fight, we are going to lose the battle. Because the system is going to defend itself. Where's the use? Takambotaura kuti dzimwe dzenguva president wacho anofanirwa kutombopota asingaanaunze kuti ndiri kuenda kwakati. Because maproblems ari kunogadzirwa kana akupinda munzvimbo dzakadaro. We can't actually have benefit emasarirwa ekuti kana kukanzi akuuye president kwedu akugadzirwe road. Ndo zvakonzera kuti maconstituencies mazhinji agedza kusimukira. Basa ndere kungobayana imomo nekuba nekuita everything. Kana vanhu vakutaura kuipa kwezvinhu vanotaura munhu one. But there is a lot of people who are not performing. And vanhu iva vari kuzviita nekuda, kwete kuti nekuda kwokuti havana hakuna. Ndakambotaura kuti kana government iri iyo iri kutadza kubudisa budget, there is one duty yatinotarisira kune vanhu vatakatuma kunoita basa kuparliament. Ndezvekudzoka. Munhu anokambena pa 5 years. Opuwa 5 years nemandate yanenge apuwa nevanhu iye aadzoke kana kuvanhu kwacho kunoti maita basa. Haana kana thank you rally. Atongopedza chete akunogara kuhotel. Vanhu vosara vachinetseka munotozongomona akukambena futi. Chamunenge makuita kutyichidzirwa mu spirit yemusangano. Vanhu havana munhu anovataurira. Vanhu havana voice. Ari kutsvaga kuunganidza vanhu kutsvaga relevance. Once that relevance yawanikwa yakumonetizwa, it goes for a personal benefit. Our spirits must now rise to the patriotic front, where we are going to force the transformation of a nation in the spirit of patriotism and constructive criticism. Hatisiri kuzobvuma zvese zviri kuitwa neZANU-PF izvi. Izvi hatisi kuzvibvuma izvi. And pasina nazvo makomrade. Ndo zvamunofanirwa kuita, gadzirai ma-community organizations. Chero mukaita ma-WhatsApp groups kwamuri ikoko. Tinenge tichikubatsirai muri ikoko. Tiri kuda kuvaka nyika this time. Hatisi kutsvaga power. Nekuti takazvitaura kuti this is not about power. Power comes with the spirit of selfishness. Because ndo pamunoona kuti vamwe vanonokumbira ma-sanctions ekuti tibatsirei sungai matumbu evana veZimbabwe tipinde mupower. Power iri kuenda for selfishness. Generations and generations are dying pasina awana chakanaka chaanenge awana munyika make. Nekuda kwekuti vanhu vanoti ngaimire nyika inofamba isusu tapinda. Isu hatisi kuda izvozvo. This time we are going to force the country to be transformed by the power of the mass, to demand accountability. And kana zvichikonzera kuti tese tichapinda ma-streets using our community organizations, tichazviita zvinhu izvozvo. Nekuti izvi zvekunyengerana izvi zvinofanirwa kuenda zvichinopera. Tese tidevelope nyika.